Masquerade say once again, my fellow generals, I hope you are well. Nasi Mswa, 18 June 2026. Time is 22 past 10. Kusiyana kwamabasa vamwe tichiri paofisi izvozvi nokuda kwokuti vanhu vedu kunze kwanenge titsvaka rubatsiro. Right, just a quick one guys. There is a trend iri kuitika mazuva ano yandoda kuti tingoyambirana mugare makaziva uye mugare makangwarira kwese kwese kwamuri. We have had my cases kuno kuPort Elizabeth handisingazivi kune dzimwe nzvimbo, but ndakambofonerwa futi Pretoria nevamwe vanhu vakandiudza something similar, and I want us to tiudzane vanhu vagare vakangwarira kwese kwese kwamuri. Kuno kutakasangana nedambudziko rekuti mumwe munhu akaenda nezuro papolice station inonzi Mount Road kunocertifya mapepa ake seeking service yemapurisa inofanirwa kunge iri service yemahara, iri pachena, isingabvunzwe munhu mapepa kana kuti kudini. Achinocertifya mapepa ake abva abvunzwa passport, madokumenti ake kuti zvakamira sei, ndobva zvandoka zvisina kuringana paasungwa. Yes, nezuro munhu atobuda nhasi kukotoko. Kuna vamwe baba vane mwana wavo vakashayikwa, vari kuPort Elizabeth munoona kuti mupfurire. Kuna vamwe baba vane mwana wavo vakashayikwa, tikatoonawo pamagrupu papeji rinozi Mapozisi PE paine mwana musikana ari kushayikwa. Baba vachienda kunovhura kesi yekuti ndoda kuvhura kesi yekuti mwana wangu handisi kumuona, missing person. Vakabvunzwa mapepa vakaonekwa vasina akakwana, vabva vasungwa. Kwakaita futi mumwe munhu akanga achibhadharira munhu bail pane imwe court inonzi New Bright kunoku, handiti ari kubhadharira murume wake bail anga asungirwa nyaya dzemapepa. Iye wacho ari kubhadharira mudzimai wacho asina mapepa akakwana, abva asungwa. Murume achibuda iye achipinda mukati. Asi kukuchikidzirai zvinhu zvinhu zvandaswera, zvandandichifambira, zvinhu zvandakafonerwa ndichiudzwa, ende zvinhu zvandasangana nazvo kumakotsi nhasi. I've had a situation yekuti kumakotsi kunana King William's Town uku nekunana East London. Over some time ago, you realize kuti pakoti chapo panosvika vanhu vehome affairs vosikuona vanhu vanenge vazoteerera nyaya dzehama dzavo, vobvunza mapepa, vobva vasungwa. Kune mamwe matauni zviri kuitika, kana zvisati zvamboitika kwauri, kana usati wambobvunzwa zviro kuti hazvisi kuitika. So ndiri kuti inini akubayira zanhando wako, handiti vanhu vanoshanda mumakambi emapurisa umu navo vanobva mumakommunity, anobva vanhu vanogara vachitaura nezvekutivenga, vanhu vanoshanda muzvipatara vanobva futi mumakommunity ane mapoka ane vanhu vanonge vasingade vanhu vekunze. Vanenge vari pabasa of course, asi mupfungwa mavo nemumwoyo mavo nemudundundo mavo mune makazara ruvengo. Ndo vanhu vanozopedzisira vaakusunga, ndo vanhu vanozopedzisira vaakushaidza mapurisa. We had a case imwe very serious and very sad. I think about 3 weeks ago or a month ago. Kukliniki yekumadhorobha kuna vamwe sitsa ndakanzwa vakarwara zvekurwara zviri serious. Ndobva vaendeswa nevanhu vakavabatsira hanzi vaigara vega sesawa. Vavaiswa nevanhu vaivabatsira kuti vanorapwa pakliniki yekunonzi kumadhorobha. Vakabvunzwa mapepa pakliniki ipapo vanga vasina, vakashaidzirwa mapurisa, vakasungwa vakadaro. Vanhu vakavaperekedza vakatozopedzisira vazobuda vatoona kuti pashaidzirwa mapurisa, vakatozongobuda ubva vatiza vakasiya vakadaro. So it's been happening kunze uku. Saka ini ndauya panapa kuzokuyambirai kuti zvakuda kungwara, zvakuda kuti uongorore kuti panhu pauri kuenda apa panhu pakamira sei. Ukaona kuti papolice station pakati panongozikanwa nenyaya dzekunzi pakadhakwa pakapara vanhu vakamusoro nechitsvaga imwe zvekuti ndisa mapepa, zvekusetifya mapepa zvezve, unogona kutsvaga chero makommissioner of force kunze uku, kana maloya kana makommissioner of force vakawanda vacho avatobhadharisa unosvika futi mahara. Handingonzwisisa. Tsvagai rubatsiro rwamungade kana tatingati mapublic services aya, handiti kana muchida rubatsiro iroro but mutange maongororesa kuti pamuri kuenda pakamira sei. Pakliniki chapo munotozwa kuti pakliniki apa panonetsa nenyaya dzakati mazuva vaimbomirai because mhepo dzakasimuka mazuva ma1. Panhu pamunozwa kuti pane mitauro iri kuitika, handiti kungoavoida kuenda munzvimbo dzakadaro kwakanaka because ndo zvatiri kusangana nazvo mazuva ano, handiti. Saka akubayira zano ndewako. Inini panapa ndinoya ndichikupai zvatinenge tanzwa zvichiitika munharaunda, zvichiitika kupi nekupi. Ndinoya ndichikuudzai panapa kuti tionesane, tibatsirane uye kuti tifambe takangwarira. Tanzwanana.
kwese kwese kwamuri titsvagane tibvunzane kuti uri sei, nhenga ari kupi. Kana wanzwa munhu asingabatike mubvunze, mutsvage kuti zvakamira sei, because nguva yatiri kurarama inguva yakapenga ende zviri kuitika kunze uku hakuna anoziva. Asi kana tikanzwa mashoko ekuchenjedzana tinoudzana pano paplatform. I remain committed to save humanity. I am your people's general. Thank you.